Hey, baby. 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 Take over, Martin. Kwa kutoedza kwa kuna baby. Zakutokuma 5 years. Saka ndoza muntu mutsira kuti mudunze time. Nayo bani. Asikuti kana ndikufuka ndichakwanisa kuti ndagarisa shamwari. Sadaka. Umkana wako nhuwa kudaro chiko. Kudaro. Ndikwaita bofu zvaunoti zvakweshe mazino enge makanjika chidembo babati. Ndimaidi kutsvina paunoita. Apa ndikugarisa kwacho kwandaita so. Zvinobuda. Kugarisa kwei? Kunzwe. Babati chibombera ndibata. Babati. Tende. Musoro ndakakuigira artist. Ndakakuigira artist one. Ndikushaya kuita zvakanaka mbichana. Kutsikana. Artist ndiye toti ndipanda. I'm trying to make you happy. Yeah, you're trying to make me happy. Asika zvinozondipedza nzara izvo. I'm appreciating that. It's not bad. Ngonetsa babati. Saka tinonzi mukadzi nemurume chi. Ngonetsa. Kubva zvandabva kuSouth Africa kufunga hapo sati watombooneka kana kawana. Izvi ndiri pamunamato. Ndikuzviziva kubvira musi wa2 vanhu vanenge vapa 10 days. Ndiri pamunamato kutosvibisa zvinhu zvese. Wakazotochichirini maidika. Muchondishopodza muchondituka. Matozviziva ndonamata. Toshamisika kuti matendezi. Ndoshandisidomuzvidegwi. Saka chandori ndakarora mukadzi chima. Ndinombara. Maidika naye. Babadi. Ndisiye ndosa ndakambotaura kuti iwe ndakakuudza kuti uchabuda uchagere mubedroom ndekuenda. Seuchindinetsa. Kana zvizvo zvichisoderera. Usodererei? Nei, amukwanire papa. Munoda kuti tonetseka. Badzinga ndikushira nini? Beta mumbo space yese uye mbeda utadza kurara. Ndimo ndinonetsa taura kuti unondinetsa. Iwe double bed inoyo utadza unondorara. Iwe unondinetsa. Ndinotaka kwako. Mimi ndakugumana newe kana wanatozwa kuda. Udaisekana zvakadaro nechuna. Vakadzika nhaya mani. Babadzika. Chiko ndinopamunamato wani. Kusaka kugumana kunotadzisa kunamata. Unongoti muyedzo makuseni. Munhu ngaende kunonamatira ari kure uko ndoenda kabugoma. Saka zvinorodera ndisaone nini nazvikonza. Muona kwekuta sei kuti kutaura nyaya munamata musi kuzvinzwei. Ndikutonamatira futi kuti muone. Saka mwachinamata pesa pagore rese rakapera. Gore rakatopera iri tikapinda maChristmas. Ndiri maprochagozvi, maprochagozvi. Kutaka zvinokambadza wangu. Amezvinozva makotaka. 5 o'clock kunomusa. Saka kuda uchi wekutaura kuti iwe unoedza. Muyedzo kana munhu ari pamunamato pamutsanyo effect ndikuzviziva mwana. Munotsanya zvese chikafu nevanhu. Asina maidi. Ndimbonyatsobvunzawo zvakanaka. Badiri nhasi handisi kuda zvese handisi kuda. Ndoda kumbonyatsobvunzawo hangu kuti inini kubva zvandakaenda kuSouth Africa pesa papa ndaidzoka ndichinyatsorarama. Wakazongorera naongoroza mafeelings ere kuti handichaona kana kuti chandichanzonzwisisa kuti problem ngati panatsotaura chaizvo. Let's be honest with each other and unyatsobuda pachena chaizvo zvinatsotaura kuti problem yako ndiyo usina mafeelings neni here kana kuti uchatondida complete zvachose. Sasa ndataura kutanga munozvinzwa. Handisi kuda muyedzo ndiri pamunamato chete. Pasaka ndati ndimbobvunza because kubva zvandakaifumira maidi. Iwe kubva zvandakadzoka kuSouth Africa ngosiri pamunamato handiti. Munamato 10 days azotanga watatanga musi wa2. Mimi maudzwana noti ndandisiri pamunamato. Antu watawa pa 10 days watanga musi wa2. Aya 10 days mamwe acho akadzikadzika. Mimi ndikutaura zvemunamato wekuwo munamato chete. Abadzi. Ndini babadzi vakutondinetsa. Kana maramba muchinetsa ndosandikutaura kuti ndiri kubuditsa imeenda kana uko kwake give. Kana muspare imwe yacho iri kokoko because mundinetsa. Sake give akava. Kana zvanetsa babadzika ini ndabva kurovai.
takupedzera so amukunzwisisa ini kana kutaura ndoda munhu anonzwisisa mabati handiti kutaura unonzwisisa here asi panyaya yekuti anzi kurova apa usambofa wakazviedza ndipo paunozoona kuti anzi kusaona haisiri advantage yaungatore pandiri ndinozokudambura zvokuti haufa wakazvitsokorudza muupenyu hwako manje kuda kusvika pauniwo inini ndigare nemukadzi akadaro ndikatosvika pakutokupa kupuro chairo chairo kutongorongedzera zvinhu zvako zvese obva kumupenyu hwangu zvekuti ndoti handione ndobva ndapinda futi mumabuse ekudzadzi ndinda takupinda muviolence yava kutaura kuti domestic violence kai unondotora advantage imimi muri kundiabhusa verbally nguva yangu yekurara kuma5 nguva yangu yekurara zvibudika kuti nini ndogara nemukadzi wekuti anoti kuti ndimure huchi chaiko chako hatomboda you are not attractive kwandiri izvezvi ndiri kunamata ndokutsamira kuti maziso adzoke maziso ndoenda ndiyo attractive maidi ucharongedzera zvako iri ndokutaurira mari chaiyo chaiyo hausikuenda basa you are not attractive hazvibatsire babadizvo ndinoita uzondinyengerera unyengerera unokere michel caregiver unoke caregiver munhu unongopinda kudamburara here kungoshungurudzwa I'm sorry, it's gonna be okay. Thank you very much. Sio mishoda kwedza kudini. Kunoka haunoke hido. Unongopinda. Kunoka makuratidza kuti zviri mauswa zviziva. Manje kana ndiziva kuti muna nani mune vanhu vagari muno ndinonokere. Hande pandangosvika pacho pane zvamamuchiita here zvisvino handi makangorarama akadai mese makapfeka hembe. Taura. Saka pane chandinganokerere nebaba. Hapana privacy, pane privacy dziri kuitika here kunze kweidzidzi. Idzipi dzawakutaura nezvadzo? Handogona kungodzitaura ndikandibudza kuti dzipi manje ndinogona kubva ndangodzitaura because inini handinawo magwaro uyai kutoda inike pane dzimwe dziprivacy chibhende yekutaura chihanzanzwisisa aiwa kana kutonga kuti dzimwe privacy dziri dzingadiwe ndedzipi imimi ndikudai imimi mese ndikudai ndikurenaiwa maidem vanotsvake vakawanda kamiri uripo kasaka vanotsvake vakawanda ungadidze jaindere uchiti iwe uyakuno nekwaarerutsa unozongoti torawo kana chikafu chaita alright. I don't want peace. I want problems always. Chimbo wewe unazonditsanangurira kuti iwewe unongoshindidedza sana. Uri kuita kunge iwewe ndiwe muridzi panapa ine ndine ndakakuemploya panapa iwewe ndiwe mushandi wangu unouya uchindidedza bedroom mangu kunge ine ndiri kushandira iwewe. Regera ipapo kana ndichiti wangeenda kusaisa. Urapedza kudii wandisaidza kundarekera kutaura because kuna baba ati ndati tiuye titaurirane muno. Uri kuda kudii? Ngatigare pasi tione kukurukura. Magatsi ako chaiwo chaiwo ari papi? Handingataurika nevanhu inini ndiri upenyu kuti utogara pamwe chete nguva dzine basa re 6 mamukaseko medem mamukaseko ndinei mune mwoyo wakatsindimara wakaoma wakashinga aiwa tototyira imi tiri njanji chaiyo medem munoratidza munyatsobatikana nekutsamwisisa zvakanyanya hapana chekutsamwisa dai kunonzi badhii vazoziva nyaya iripo iyi vaitogona kuzotsamwa kudarika imini inini I don't know. Munoziva kuti chinondinesa pantiri isusu vanhu
ari kutadzirawo chandiyana utomwedzera kutotsamwa kutonge ameno ungati ishato yakafumbira. Nini problem yangu nazvo izvozvo iri kuza tiri pano. Iri pano. Undeinazo iwewe. Fungidzwa kuti muchapinda January 2024 matendeuka unhu wenyu. Unhu wa 2023 ndaifungidzwa kuti muchahuziya ikoko. Manje mapinda zvene mabasa erima. Ndo izvozvo zviri kundibata izvozvo. Imimi pamaizounza uyu chikomba chenyu kachi. Moti imimi chikomba chenyu ichi chiridzire murume wenyu magitari zvinorevei izvozvo. Ipapo zvinorevei izvozvo ndo zvakandibata kuti imimi hamungati munhu ari muproblem. Murume ari kuchema nekondisheni yainayo, maakuda kuedza kunge muri kumufadza imi muchida kufadza chikomba chenyu. Maida kuedza kuita sei kuti munoudza chikomba chenyu kuti chiridzire ningikini whatever kumurume wenyu. Murume nyakabvisirai mari, murume nyakataura kuti haana kana sendera akasiya kumusha kwenyimi. Ndo mari zau dzacho. Iwe waitsvaga information yeyo kwakurungotaurawo mari yakasiya kumba. Kwakurungotaurawo senyaya. Saka inini ndodzoka pakwesheni yangu yekutanga kuti iwewe uri kuzvipinza papi panyaya iyo zviri kukubhoya. Inini muri kundionesa zvisionekwe, muri kundionesa manenji kubva katakura bhegi rako dai kuti uri kumusha mairipiswa namambo. Iwo kana siri kukuitira bhegi rako unoridziya pariri, pasipoti yako pairi unoiziya, mari ndokupa wabuda kuenda. Awo ndopazvasvika nekuti nyaya ingoripo iri kuda kungonzwisisana. Ndonga ndakakutaurirai ndikati inini ndiri single. Handiti ipapo pausiku ndakatorana ndakakujairira manje kwakunditira ndibate zvakanaka mai mwana. Ndibatewo zvakanaka. Mukandibata muchidigwijura manjika igoridhe remutobata muchidai. Hamunenge makutozoenda. Iwo goridhe rako uri kurisa pai? Ichi chii chenyu ichi? Andi boyfriend. Saka iwo uri kuzoti boyfriend yangu uri kuisirei gombo rako. Nekuda kwekuti imi muri kushotesa varume munyika. Iwe ushotesa varume munyika. Washaya vako. Ndikutoshaya because one wangu ari panapa. Whether ndizoti one wacho ndibadi here kana ndeuyu. Iwe wajei uri kunyarara uchibatwa uchingobatwa. Kudugudi. Yerutorika panapa ruminzwa. Simba mangu. Handisimbosini unyanzita pawo panapa. Saka ndototeerawo zvitauro. Munobvunzirei zvenyu haana mhosva. Ndinosendi sofa toda kutoonawo kuti wevhe nyaya iri kuenda kutangumuka makuzenano toriwo nehope saka kaconfusion kachitoripo imwe. So ngatangoiti gaga nyaya yedu nonga baba vari vautobikirwa ndandatosiya ndatovaisira raiso. Handimimi chamunogona kusevhisa boyfriend asi murume hamugone kuziva kuti ari kurarama sei. Kuda kuti gaga handisikuizivi. Ndangobvunza kuti alright ndakatobatikana musando nekudzikamira kudai. In short uri kubvunza kuti ndakatobatikana. Uri kubatikana usiku ndararambire 1 mvura yanga ichifasa indai mvura. Ndiri 1 apa munozoti hope dzinonaka kana wakarurona. Wakauya kuzotsvaga munhu wekurara naye. Aiwa but nyaya iripo manje ndakutoona kuti varume kavari kungofashukira kwamuri inini. Ndanda kutofunga kuti pamwe dai mama angu ndipo 1 imadhiloni 1. Ndaitosha kuti soulmate yangu iripi imezvo ndimuri kuchitora masoulmate edu. Yes. So let's talk about it. Muri kudani ngochuza izve zviti vatatongonawo zvekuita. Kana basa vacho munoda ngodidzinga ndokonongorisiya. Ingada kuzotisiya wa. Ndakuzotisiya. In fact handichatokude panapa. Handichatokude panapa. Manje sichiri caregiving yako yakwana. Alright. Achirega ndichibata imimi zvangu. Handisandibati. Saka ndobata. Iwo wakazobata here kana kuzoita caregiving. I don't want peace. Kwana here mishonga yakanditaura. Muri kuda varume 2 ndozvokunetsa. Kana ndikada 5. Chirega ndichibatawo imimi inini panapa inini handibude nonga makazvono handibudi. Saka inini ndinenge nditorinawo nzara. Chero ndikada 5 ndo zvandinoda iwe haisi problem nako handakudedzera kuti uzoita basa rekuita accounting mulife yangu. Saka munoda maburutu. Chero 5. Ndo zvinondifadza inini. Inga muri simbi dzinodya dzimwe simbi. Ndo zvinenge zvichondifadza panguva iyoyo. Kana babadhi vacho vasiri kundigutsa. Unozvizira kupi? Ore ndakada kutombovanzwawo kuti vari sei badhi vacho ivavo vamuri kuti havasi kuti sei.
iwe futi ndaichitoshuvira kuda kungonzwawo kuti iwewe uri mukadzi wemunhu pauna akuzodambuka pfungwa kusvika pakukunza munhu awo kuti akadambuka pfungwa ndiyachi uyazeta nezveimisho abemamo right. I don't want peace. I want problems always. ndakatora choka ndokuzandishandira ndokegivhi yacho yaunga uchiti uchaita iwe kuuya chokwadi kuzonditonga pamba pangu panapa asombochirekuti ndopazvasvika nekutinyaikuenda kungonzwisisana ndonga ndakakutaurirai ndikati ini ndiri single ndokunzva zvandaita tomboridizirekodadisa ausadari tunaimo usadani ndakakuchira ndibate zvakanaka mai mwana ndibatewo zvakanaka mukandibata muchiti gwijura majika igoridhe ramuri kutobata muchidai regai ndinoamunike mafupavuwe baba vemusha kuti ndozviri kuitika kuno kuti vanhu havasi kuirana handiti handii boyfriend mav11 namazo handi makadzinga v11 muzukuru wenyu muchifungidzira kuti mav11 haabune handiti chega ndinonzwisa baba handisi matamukandiiparamba ndinoda kusiya ndanzwisa mav11 v11 chaichaiye muzukuru wenyu makangomutandanisa handiti takazongoona asisipo handiti kadizi kuti makamudzinga kana kuti makamuuraya mukamuisawo samoni handiti aiwa pamwe mandi matondityisa mukatamu ai matondityisa mukatamu chadondona pano saka ini chirega indipe baba mav11 aya ndibva ndawana kufamba zvangu mondipawo mari yangu mondibhukirawo flight izvozvo nhasi ndikunotwana marungu akawanda wekushandira kutaura kwehasha mira titaurirane tinakonzwisisana uri kudei kana uda mari yacho ndikupi aiwa mari mukazondinonge munhu anoda mari kanti ndoya takasainirana pai uchishanu pekutanga mari takasainirana kuti ndeke giving iyi mari yehori aiwa mari yehori sori zvenyu wakudei hapana chandiri kuda ndati chirega ndinodii oright muradzi chandiri kuda here oright nemiwe muradzi chandiri kuda ndisi I don't want peace. I want problems always. wangu ndodiwo pakadai sumuka kaipapo tose tarisa hatisi kuwirirana hatisi kunetsana tikungotamba ndichiri kurekodha hangu saka nditomboimisa itori inafu iripo yacho ngatitaurirane tinzwe ngomamira ita zvinhu pakutoda plani iko plani yauri kufunga ndeipi hapana plani yandikufunga asi pakutoda plani ndikutodawo someti zvakaenda mungoma kanonzwisa munhu wavo zvamira so saka toita sei aimisheo ndakakutadzira chii mumupe munogona kunge musinotadzira inini but mune wamuri kutadzira so zviri sei apo sebereko ndonyatsotaurana panapa tinzwe kuti zvakamira sei uribowo zvavo handiribowo zvangu so far so good ndasina kumborarirawo munhu saka ndomuita sei ndomuita sei uri kusekerera mumwoyo mako fesi yako ndikutoiona handisi kusekerera asi kuti ndikuita zviripo panguva asi ndotyisa autyisa tinowari medium murumenyari kokokoko akatokumirirai mukatopinda mugombeze kune kachando takunongoita 1 imwe to 1 isi to 1 kunoko isokarokosha asi uri kutyaira hairi borega ndienda unotaura imimi mukada kuti nditonge ndinonhuwa achiuya muda kuti nditonge ndinonhuwa ndiri kunhuwa ndo here chiuya ndikubati we motaura
ngataure. Medium ndomurota mubude munhu. Chionga chachitaura navanhu zvakanaka. Muri kuda chii nai medium? Muri kuda chii? Hapana hangu zvandiri kuda but ndiri kuti tiri kutaurira navanhu zvakanaka. Kuti chii? Awangu mina ndingoonesana naye tipedzera handinzwe nyaya yekuti ada kuti chii. Kana nyaya yake yakuda chiwirana towirana toona kuti totangira pano. Kuti pasaite problem asikuda kuti paite maproblems. That's true. Because medzisiro panoita maproblem ane evidence yaanayo. Hapana tauda kunzwisisa kuti ada kuti chii zvaari kuda kuita tiri kutozviona zviri pachii. Asi ndikutoitira iwewe nemarriage yako kuti zvinhu zvisakusarire zvakaina nepano. Iwewe ndiwakukweshesa marriage yangu nhasi. Inaurwa yekuti ndiri kutoona kuti uri mumwe wangu. Handingazokuita sei pakadai ndikukwanisa kusolva situation ndobva ndawanikwa ndirini ndiri kutokusiya futi uri mumadhaka. Saka ndangoti ndiedze kuita sei kusolva semataura ari kuti ada kuti taure tonzwa nyaya. Zvakawamana nasana mbona vanhu vanoda varume sezvavaita. Ewo imimika dai kunonzi Mwari ka ndibrother yangu kana kutochika ndaitipira kuti uyu munhu ngasapinde January. Ndaitotipira kuti uyu munhu ngasati 2023 but dai kunonzi inyaya yekuti Mwari vanoda munhu wese vatadzi varoi vatadzi nemahuri. Kwaiva hausi kutadza here ipapo pane zvauri kuita. Ndosaka mapinzwa nenyasha dzaMwari kuti Mwari vanoda vatadzi. Kwaiva hausi kutadza here zvauri kuita. Indatadzira ndikutadzira inini. Imi muri chiche muri mukadzi wemunhu here. Hamutyi here vanhu vakapfeka majavha anonzi majavha here. Anzi majavha here panorowa. Maembe mazuva ano. Makapfekerwa majavha. Mapicture avo ndakamaratidzwa naBadhi. Makapfekerwa majavha imi muchiwesta mari emaAfrica nataya emacostume. Kuti muite mashura. Kana huku yakarapa kadai kunozoitaura igona kutongotaura. Muchaita sangu kuchochonya huku. Iri kuona mashure. Iri kuona huku irapa. Muchaitadza kuchochonya. Ichaoresa mazai huku nekuda kwenyu Michelle. So ichazombondipiwa nemisha. Ndidzidzisa. Nhasi chai it's okay. But wangu apa wativhurira umba apa. Samaitira wazoita kuona kuti wazonyanya maziva. Wangu usingafanira kuzoita takutonge pamwe tanditorika nanezi planning wezi. But futi because ndanchazokonera kupo ndanchazoponera papo. Wasongogara uchitondipiwa wakati. Unokuona mutswa ndakauya padhoo chaipo padhoo panzapa. Ndaitokubukola kapepa. Plus iwo simbibowa bana. Pandakakutambira padhoo papa. Auruziya kunyepera kupuza but iwo unopuza leo. Koseo zvandatizowa kuti wanakirwa dai ndisina kungoita plani iyo ngochaita so. Wangoita ndingoramba une chimama chako chine murume. Maya ngozviri kuti yo hanzi imomo mukutanda makudo ndo mukutanda mimbo. Ndisangana kane zviuya akambiri. Sha it's been long ndisinambobvira ndaita mufesi sha. Andotodoka kiya urupa vanhu. Ndisingadewi.